Mushure mechiitiko chinorwadza chekushayika kwaDog Judha kwaane problemu pakuradzikwa kwemwana. Hama dzake dzekwababa dzakuda kuti Judha aradzikwe kuOld Stand kwake, asi iye Dog Judha akataurira mai vake mashoko aya ekubva achangowana stand iyi kusvikira muchipatara akati iye arikuda kuvigwa stand pake salandlord wechidiki. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Inguva inorwadza zvikuru apa takaintroducwa sevana veZimbabwe kuebubbly soul Dog Judha. Makangozvinzwa zuro kuti mukomana atisiya after atambura nemalaria. Apa kurwara kwake aitombotaura kuti ane mahallucination aripo. Amai vakati maybe zvinenge zviri zvinhu zviri spiritual, but only to realize later kuti aiwa yakanga iri malaria ndokumanya naye kuchipatara. So iko zvino nyaya yavapo ndeyekuti hama dzababa dzakutanga kuswedera padhuze, vakati baba vaJudha vakati ivo kana ashayika anofanira kuvigwa pastand yemhuri. Asi amai vari kuti aiwa kagaize mukomana ati iye bodozve ndisei pastand pangu. Regai tiise audio stand achiedza kutaura nemakurukota uye mashoko amai vacho vachiti ivo mwana ngaavigwe patakawirirana. Aitaura kuti inini landlord wechidiki ndiri chifadaya ndiri pamba pangu, saka ndoda ndikafa mama ndinowigirwa pamba pangu mukipi mangu ndichiona imba yangu ichiwakwa ndakarara mukipi mangu. Saka ndozvandiri kuvaudza. Saka ivo vari kuti baba wasati wafa vakakuudzai kuti kudii? Handiti vakakuudzai kuti munofanira kugara pamba here? Saka inini ndiri kuvaudza kuti kugara pamba ndakataura, asi mwana wangu ndozvaakasiya anditaurira. Saka inini ndiri kukuudzai kuti mwana wangu akasiya ati ada kugara mukipi make. Saka mwana wangu ini ndaikumbirwa hangu kuti mumuradzikire muno mukipi make maakataura asati afa. Mukamuona achigadzira vhidhiyo rake ari muchipatara achikupasiri. Saka inini ndo nyaya ndiri kutaura, inini ndiri kurwadziwa. Vanhu vari kunditi imimi baba wacho vari kuramba kuti ngaawigirwe ikoko, kuti akuti tiri kubvunza kuti bhodhi toita sei, mapepa acho ndakasaini, zvese zvakaita hazvina kunetsa, zvinhu zvacho ringozvitungamirira. Pazviri kuda kunetsa ndepekunzi iwewe baba wakakuti chii. Saka iwewe mwana taakunotakura, tatakura mwana ouya. Inini wanotakura mwana wombouya naye pano pamba pake, wombogara naye pano pamba pake, nekuti inini mwana wangu anogirwa pano. Inini ndo chikumbiro chandiri kukumbira. Mwana wangu paakandiratidza ndo paanoenda, ndo chichemo chandinacho mustendi yake, ndichigara ndichimuona mwana wangu mustendi make. Ndo zvandiri kukumbira nekuchemera, nekuti mwana wangu aita mavhidhiyo ake achiti mai ndo pendichange ndichazororera. Mwana wangu haana kuda kunetsa wangu, akufa aingoudza mai ngatidai. Ndichikuudza iwe duye ndiri kutambura ndichidai kusvika anyarara ndiinaye. Kusvika nhasi uno ndakarera mwana wangu akakura, vanondibatsira vakandibatsirawo. Kusvika nhasi uno ndinokumbirawo Mwari andinzwewo mwana wangu awigirwe pamba pake paakandiuza. Ndokumbirawo kuti vacho vari kuramba vataurwe navo nevamwe vanhu vakuru vari ipapo, mozondifonerawo muchindudza kuti vabvuma. Ndokumbirawo takukutokumbirawo kuti tikwanise kupa vakuru vachona, tivape foni mutaure navo because vada kuzama kuoma musoro nhasi nekuti mwana afa. Alright, inini kansela varipe, dai kansela tavafonera, kansela votaura neivavo, nokuti ini ndikavakumbira semutorwa asina chimwe chinzvimbo munharaunda vanozondiremera. Asi kansela mutorwa asina chinzvimbo munharaunda ndibaba venharaunda. Mirai tiwape watumwa nakansela. Arega tiwape kansela varipo, sasa wabuda varipo. Wabuda watumwa varipo, saka rega tiwauze vataure nevari kuramba, vasaramba. Tite zvido zvaDr Judha ndapota, zvido zveamai vaDr Judha ndapota. nyaya tachiukurukura angu in short nematambudziko kansela honorable. Aiwa taoneka because tototenda imimi neeffort yese mamuri effort yamanje yakuchindirwadza pakuti Dr Judha asati vashaya vakazivisawo vaviri vatatu kana ndazoendawo ndoda kuvigwa mustand mangu.
saka hama dzinovaidzwa nababa vaakudhonzawo tambo. Dai zvaita imiwo samahonorable mavakumikidza mavakumbira kuti tikaitawo shuviro dzemwana ovigirwa mustendi make, nokuti ini vanhu vose vari kufona left right and center toda kuziva kuti vachavigirwepi, transport yakamira sei. Handina chandikwanisa kuvaudza izvezvi nokuti pachiri kuita makakatanwa. Alright, mire dai mafona nguva yakanaka tati tori padare tumbo zhewa nyaya yacho. Ndigai makurukota ari panapa. Handiti wari kutozviziva zvamunotaura. Ndakaisa palauda. Zvakanaka honorable. Zvakanaka. Machinda. Uyai kunofambai. Nyaya yacho achikurukura panapa yakuzhewa panapa. Fambai zvamachinda munhu ari pafoni. Ndarasana. Yes honorable. Right, nyaya iri panapa yanga wachibvunza tamboikurukura tikazheya handitika. Wongo honorable. Ichiti sisu pane here umwe akamboudzwawo kana naJudha kuti ndingada kuzodai paupenyu hwangu. Saka tari chingoona mai wacho. Saka imimi kana muri utaumbo taura yenyu zvakakuudzai vanhu vari kuzwa. Mai vaDr Judha vakaudzwa naDr Judha hai nini mai mazuva ekutanga pano ndo pamusha pangu chero ndikazonzi ndafa pano ndo pamusha pangu mondigira pano tikatoseka. Munguva inotifambei tambozoshanya futi nyaya yavangu unopfuurawo nezvayo tikaseka zvakare. So tadi taitawo shuviro dzemwana, maonero angu mafungiro angu imiwo semakurukota imiwo sanasoro jena muchinokumbirisawo kuti bhati mwana akasiya ataurirawo mai vake kuti kana ndazoshaya gunenge ruviri chaiko kana ndokumbirawo ndizovigirwa pano. Aiwa mashoko enyu ari kuzika ndofunga umwe munhu wechitupu kosta atichishaya kuti umwe here witness atingawana ane mashoko akabva kuna Judha direct. Munoziva sometimes panenge pataurwa madzimai vanhu vanenge vachiti madzimai ari kuda kuti vari kuda advantage. Hai saka imimi matibatsira kana mavabatsira kana mabatsira adare baba munini wacho havasati wauya ndo vakamirirwa bhodhi ichatorwa hayo youya kumba then izvozvo zvichakurukuru ekuzwa kwataitawo panapa. Zvakanaka. Imimi muchabatwawo ndofunga zviri right kuti munge muchibatwawo kuti mupowo muone wenyu kana baba munini wacho auya woziwo ukama varidzi vaJudha vari kutowo isisu tine zvatinoitawo paukama hwedu kana kuti pachiridzi pedu. Saka asi wiriwo tambozvitaura kuti wiriwo yemunhu inokosheswa kuti mazuva ano magariro atakuita. Saka muripowo kubatsiridza mai wacho kana kubatsiridza mashoko akataurwa naJudha. Asi nangu asingadi zvinozondinetsa mangwana kuti iwewe ndiwo zvawada iwewe stand iwewe uda kupikisana nezvo. Hai. Aiwa imimi munhu ukaona munhu akafa munzira kana kuti musango handiti hazvirevi kuti ndiwauraya. Aiwa chakungotaura ndawana munhu imimiwo kana Judha akakutaurira mukasataura kuti unonetsana kuti naye. Zvakanaka honorable Mapfumi. Manetizens ari kuti how possible is it kuti hama mupesanise Dr Judha namai vake nekuti ashaika zvingaita kuti Judha aradzikwe kusingagare amai vake here? Ivo amai vakatambura nemwana uyu vakamubereka kusvika chifuva chorwadza kusvika vazoya kuruzhinji rweZimbabwe kuti vakumbire help. Ndo paunoona kuti hama dzimwe dzatiinadzo hadzisi hama dzedu. Nyaya iripo ndeyekuti kana munhu akavigwa pastand pake stand iyi value yayo inodzikira, so chero wakuda iwewe kuitengesa inenge isachapinzi mari yakanyanyisa mupoketi kuti ndiyo nyaya yacho here. Havasi kuda kuti stand iyi ive naJudha pairi here. Akaiwana sei mukomana izvozvo havachambozvitsvaki kuti hausi munda wavakamuchekera vakamusvitsa. This is so sad. Hama moda kurwira mufi kunge kumuda but ari mupenyu maisabudikira. Tererai zvataurwa. Ndaona mai vaJudha vadzingwapo futi nehama idzi vari kutopada pastendi ipapo. Ngavaite zvavakaudzwa nemwana wavo. Hama dzeiko ndivo zvese vakatakura mimba and vaifamba naye vakamubereka. Ngavaite zvavada vozotangira ipapo kana pane chazonetsa, asi hapana
zvinomboitika, ende vari kutoziva zvavakamuita kubva ichiri mimba kusvikira afe. Izvezvi vava kuda kutsipika kuti asambomuke, kozi vanoziva kuti akavigwa muyadhi yechikoro kuti vazosvika paguva rake zvozonetsa. Manje akavigwa muold stand, vanoita madiro aJeorgina, chero vakada kuvatapo paguva racho hapana anovabvunza. Saka vanhu veikoko kana kuti hama dzaJudha makatomuurayira imba here yaakatoita zvokuti batsirwawo? Inga hamuna moyo chokwadi. Whoever killed Judah ngaawe nenhamo kubva iko zvino kusvika adura zvaakaita kuna Judah. Vanhu vasinganyare makaita seiko? Sorry amai vaJudha, hama dzaJudha vambori vanhu vakaita sei chaizvo. Wafirwa nemwana waakutongeswa futi, apa waiona nhamo wega nemwana wacho. Nhasi ndo pava kuda kusumudza musoro. Vane chekuita nezvese zvakaitika pana Judah. Ndo nyaya iripo kuona kweduka. Pamwe old stand ndo kwakaradziswa vamwe vavo vedzinza kureva kuti ndo kune heroes yavo, uye mwana uyu haana simba rekuti kana ndafa ndoda mundivige apo. Vanhu kutsvaka nyaya chete, asi dai ange ava nemhuri yake kureva mukadzi nevana, maybe zvaizonzwisisika. Ndivamwe vane muonero avo vari kuti aiwa Judah mwana anofanira kudeciderwa nevabereki, but in this case the person with the power of attorney is the mother, nekuti ndo vakagara nemwana uyu vakatambura naye kusvika vazotsvaka mawheelchair. Vefamily vaivepi? Kana vachinyanyisa chaizvo kugona kutaura nekuronga, vaidii kurongera mwana kuita mudeme mwana agone kurarama upenyu huri nani? Ngaavigwe pamba pake, new home. Asi vari kufunga kuzomutsara imba yake, ngavamiswe. Polisi ngaipedze maspoti, nyaya iyi ngaiende kukoti. Chinondinetsa hama dzaivasiya vega mani vachitambura nemwana, chaidya nekupfeka nefizi. Pati pachituna vanoda kutonga. Hama idzodzo they don't want Dog Judah kuti vavigwe pastendi pake because vari kuda kuzopagara pastendi pacho. Saka kavigwa kuti stand vanofunga kuti vanogara peacefully. Ende mamiriro azvakaita ndo vane chekuita nekufa kwemwana. Muvige pastendi pake ipapo. Muri kuda kutodzinga maJudha futi kuti mubenefite project dzaJudha. Aiwa, isusu semanetizens tazviramba. So ndo mageneral sentiments ari mumacomments. Vanhu vari kungoti Dog Judah ngavapiwe musha wavo, whether vari kufushirwa kana kuti vanenge vari pai, isu hatina basa nazvo. Musha waDog Judah kuna Dog Judah.